remember pandakam kutanga kuya kuchikuru pindiri dona ndakaita make wish ndakada kumbogara muJeri kuti ndione kuti madzimai anorama sei semukadzi anomirira vakadzi nevanhu handina kuziva kuti mwari achandiunza nedzimwe nzira dzakadai asi still ndiri kutenda mwari zvakanyanya to your lawyer to my lawyer Mr. Mvami ndizindo kutenda I say na Mr. Masango he's been there throughout vaiuya vachingoita check on me are you okay ndikandoda kuvatenda makwita angu zvakanyanya Mr. Mvami handigone aindaigona kuvabereka ndavatengera mbereko thank you so much mama muri kuti kudii nekubuda kwemwana Chitenda mwari wandinonamata kuti haana kundinyadzisa nyangwe takava takashama mwari yose sendinotenda kuti Jehovha nasi vadzorera kufukidzirwa kwedu nokuti mwana akawanikwa asina mhosva saka ndinongotenda mwari ngavakudzwe iye muchinda worugare anogadzira tafura pamberi pevadzivisi nhasi vazviita ngavo kwejesu ndichitenda zvikuru ndichitenda lawyer baba Mufami pamwe chete nalawyer Masango ndinokutenda ine basa ramashanda mwari wamasimba usakuitire zvakanaka akufudze I don't know if I'm going to be able to do it.